tongoitora seiri utanga ngekuti sondo rapera rina kuibata. Nyaya ndeyekutora munda wangu uyanombodzako chitupa nemari Dare zvaitwa kutaura izvozvo ndi makoni Laxton achitaura madondo Shupikai naClayton. Taura di Laxton. Konzuri mam. Ndauya pano ndakamirira ndemanyaguta. Tiri pamusoro penyaya yemunda watatenda makoni uyo akapiwa nasabhuku Nyaguta. Ndo mamiriro andakaita. Zvakamira zvakadai. Tatenda akapiwa munda nasabhuku Nyaguta kunzi awake. Asi asati apiwa munda uyu wakambopiwa Clayton Madondo. Clayton Madondo ndobva asiya munda uyu kwamakore anoita 7-8 asina chaakabvisa chigumbo kwasabhuku Nyaguta. Sabhuku Nyaguta wakaona zvakakodzera kutora munda uyu kwakupa Tatenda Makoni newakoma wake wairi. Wakati munda uyu munokwana muri watatu ndipo muchagara ipapo sezvo muri nherera dzisina kuzokuona. Saka ini sasabhuku Nyaguta ndakusiyirai nhaka yenyu kuti muzoone musha wenyu. Tagara Tatenda ndiye akakwanisa kuwaka imba yake pamunda uyu. Ndobva aita musha wake ipapo. Clayton Madondo ndobva akazouya adzoka kwaanga aenda. Papera makore akawanda haana kusuma sabhuku Nyaguta. Akasvika achingowaka pakutozoona pakutowakwa patova nedanga. Tatenda ndipo akasvika akachibvunza zviri kufamba sei kwakuchiuya kwasabhuku kwakutaura nyaya yake. Ndozvandakuona kumunda kwangu sabhuku kwakuchindituma senhumwa yake zvikanzi enda undoone ndokuona ndizvozvo. Zvikanzi china unobvunze Clayton ndori kuwaka here ndokundomubvunza zvikanzi tindiri kuwaka. Kwakuchidzoka kwasabhuku kwakuwapira nyaya zvikanzi iyi yakakura iyi yakuda Dare. Sabhuku ndobva adaidzira Dare Nyaguta. Nyaya ndobva yatongwa. Nyaya ichitongwa kudaro sabhuku akaona zvakakodzera kuti kwete mese muri wana wangu. Kana paina akakanganisa zvekuti akamboenda makore akawanda anondipa mutemo kuti nditore munda hazvisina basa. Muri wana wangu mese. Munda uyu makapiwa riri purazi wakakurisa. Ndakuchikudimburai nepakati. Ndoti uyu kwake uyu kwake mugara zvakanaka. Wana wakabvumira wakasvigamuchira izvozvo wakabvisa mari dzavo dzeDare. Ini ndine mumwe wacho ndakatumwa kundogowa munda uyu. Ndikaenda tikagowa munda takawanda tikasainirana wakasainirana wakati aiwa nyaya yapera. Mushure mezvo kwapera mawiki ndobva vachizouya mukoma waClayton Shupikai Madondo akati zvamakatonga mudare renyu kwanyaguta ini handina basa nazvo. Munda ndakutotora. Ndobva aenda kuna umwe muzvare anoitwa mai guru naTatenda akati endai mundoudza mhuri yenyu yese kuti munda ndatora. Ndobva aenda kuna Tatenda ari muno. Ndobva mutaura zvikanzi ibva ipapo munda ndatora munda wawangu. Kwakuchidzoka zvekwasabhuku Nyaguta kwakuwapira nyaya zvikanzi iyi handichaigonika iyi yakuda chi riri pamusoro. Kwakutakura nyaya tsamba ndobva dzanyorwa. Kwakutsvaga anoenda netsamba zvikanzi iwewe ndiyo gumbo rangu kutaura ini enda nayo kwaShechikunguru. Ndobva yasvika kwaShechikunguru. Shechikunguru ndokugarira ndokugamuchira tsamba. Ndobva watuma nhume dzavo makurukota avo kundoona kumunda kuya. Ndokusvika zvishuwa ndokuona zviri kuitika. Ndokutibvunza mugano yatakanga tatara ndokuvaratidza. Kati saka dambudziko riri papi? Ndokuchikokera Dare ravo Shechikunguru. Zuva rekutanga wakasunga Shupikai Madondo. Shupikai haana kuenda. Wakati aiwa mutemo unobvumidza kuti ndimunyorere imwe tsamba. Ndokumudaidza ndokubva aenda. Razuva rechipiri nyaya haina kupinda. Shupikai Madondo akati ini handitongi handina kana mari yeDare yachoenda handifi ndakaiona saka ndatoya kuzokutaurirai kuti hamunditongi. Inini ndine anonzi malegal advice. Muchatoona makuya kwakuya tsamba dzekuzokusungai inini. Shechikunguru vati pakanaka takuchimirira tsamba dzavo tinodzipawo 2 weeks. Ndobva piwa 2 weeks. 2 weeks dzakapera vachindifonera pane tsamba dzamamboona dzabva kuchero ku ndikati hapana. But
kana zvakadaro isi takwenisa nyaya iri kumusoro. Tiri pakati peipapo baba nyaguta munhu anga kurwara, ndobva watanga kurwara zviri serious, ndozvakabva zvazvidisturb kusvika pakuenda. Waenda kudaro ndobva tapinda mukrisimasi, zvikanzi iko zvino hapana chinofamba. Tazobva mukrisimasi ishe chikumuripo vakati nyaya yanda kuchiisimudzira kuendesa kwani kwamambo makoni, ndokubva wauya nenyaya yavo ndokuipira. Ini kwakuzonzi chiendawo ndokupawo statement yako nekubhadhara mari dzedare, ndokubva ndauya ndokubva ndabhadhara. Ini ndauya pano ndakamirira ishe Nyaguta semunhu akaenda. Ini handisi sabu kana kuti handisati ndaasabu, handisiri sabu, asi ndiri kupedzisa basa rakasiyiwa nani nababa. Ndatenda mabvungu izvo zvekutaura Clayton na Shupigani Anautaura ndiani? ndi Clayton. Ndio Clayton. Anautaura wakati simzei pamusoro ishe ndakaroora ndikaenda kwaSabhuku ndikapiwa munda pekunogara, ndikaenda kunonoshawa kunoitawo wanaiwo wamwe. Ndaenda kunonoshawa ndisati ndaenda kunonoshawa ndikachira foundation ndikaunganidza matombo. Ndaunganidza matombo ndikaenda kunonoshawa. Ndadzoka kunonoshawa chibva ndasvika ndakaenda kunonoshawa ndaenda kuDurban. Unaenda kundoshawa kwemakore mangani? 5 years. Ndaenda kunonoshawa ndadzoka ndichisvika ndichibva ndaenda kumunda kwangu chinonovaka. Ndawaka kicheni, ndapedza kuwaka ndopendakaona ndanyorwa samanisi kunzi uya kudare. Samanisi racho ndinaro ndakanyorerwa. Ndanyorerwa samanisi zvikanzi tiri kuda kudare, ukasiya kudare wazvidza dare. Right. Semunhu ndendichangobvawo kufirwa nemwana ndiri kubva mukuchema. Chibva ndaenda nemudzimai mukoma wangu asipo nana mai. Ndaenda kudare bva ndasvika nditaura kuti ini ndakapiwa munda nachangamiri. Ndikaenda kunonoshawa zviri kuitawo wanaiwo wamwe. Ndadzoka ndawaka mumunda mangu. Zvikanzi ipapo zvikanzi kumunda isi tinozva munda ndowamadondo. Iri kutaurwa vari kutaurirana pachezvavo ivo madzishe. Ndo pakanzi munda ngatidimbure. Zvikanzi ayo mboo yangu yange irifanira kunge iripo nhasi. Wamwe wacho handina kuvaona, handizivi kuti wazvidza dare here kana kuti next door yangu anova muzukuru wavo haana kuuya. Ndendoti pamwe kuti handitaura hangu zvakawanda nongoti ayo next door yangu angaite sei angataure. Ndo pakanzi munda titoita sei tiri kudimbura. Anova munin'ina wavo wari kutaura waLaxton asina kuuya akataura kuti ayo mukuru akanyangadza akaenda kunonogowa munda. Anova sekuru wangu angari mupurisa waSabhuku haana akanyangadza. Sabhuku akanyangadza, gumbo raSabhuku akanyangadza. Zvadaro munda urunzi munda ndowamadondo. Zvino zvaita wese ngatibvisei wedu muzukuru uyu mupe pake. Sekuru wacho wakaramba ndokuita slogan pamberi naLaxton padare raSabhuku anogona kutonga. Ndiani anondirowa parumu wese ava vanhu vengu varipo vanonzwa. Zvadaro dare zvikanzi zvino nhau iri kunetsa ndeyekuti munda ndewemunhu. Ngatiomberei dare nhau yazvitonga iyi. Tataurwa muridzi wemunda dare chibva raomberwa vanhu vakuenda. Ndatoti ndakumirira mai vanova mai guru wangu kuti mai shandei. Right. Ndopendakadaidzwa nerweseri. Dare raenda, dare raomberwa. Zvikanzi munda tiri kutonogowa whether you like or not. Tiri kutonoita se tiri kutonodimbura munda. Right. Semwana ndinge nditori kumunda, dare rakatoti ndendiri kutobva kumunda. Ndikati zvinondodini ini ndendiri kugara kumunda kwacho. Zvikanzi menotoita sei. Chibva ndatobva kumunda ikoko kwendinge ndiri kugara. Chibva ndaenda kumba kwavabereki. Right. Ndaenda kumba kwavabereki tagara. Mukoma wachibva wazouyawo. Wauya wandibvunza ko munin'ina ndowataura ndozvezvakaita. Zvikanzi ayo
isi tinoziva kuti ndepedu inhaka yatakapiwa yedu newanin'ino wangu, right? Zvadaro tagara, mvura ichibva yanaya, chibva ndarima pamunda pani pangu, chibage chitori mumabvi, ndarima pamunda pangu. Ndope ndakazonzwa mukoma wakuti koya samanisi. Mumashure umu ndepekuti mukoma wasungwa wachibva waendeswa kwachikunguru, kati isati tongwe kwachikunguru totongwa kwaforimbo, ndozvetinoziva. Tsamba dzacho dziri kubva uko dziri kuya dziri kuti ndini ndakanomagara kwachikunguru kwendisingazivi. Tagara ndokuti tazonzi murudi kwakwamambo. Ndatenda kuchangama. Right. Iyo munda wakapuhwani ndio unoti wakapuhwa specifically mambo ndakapiwa madongo ndio wakapuhwa. Right. Ko iwewe pawaenda kuDurban wakataurani kuti uri kuenda kuDurban? Mbuya vanobereka baba vangu vanochiziva. Wakataurira ani nekuti apa iwe akupa munda ndiani? Handichazivi. Akakupa munda ndiani? Akandipa ndisabuku. Ndisabuku. Ndozvati kubvunza kuti iwe waenda kuDurban wakataurira ani? Ndakataurira na baba vangu. But iwe baba wako ndiye akakupa munda? Baba handichazivi. Usikuona kuti wapuhwa munda nasabuku, iwe woenda kuDurban hauna kutaura sabuku kuti ndadii ndakumbotoshava. Handiti munda sabuku woona kuti munda uyu wandapa munhu waane 7 years usina munhu ari kudii ari kuuriritira. Inini mafungiro angu ndangoti wanawo wangu inzwa kufunga nekuita kwakasiyana. Haungati munhu ari kuba uyu inini ngandibewo. Unozviita here kuti nekuti wari kuba ngandibewo iwe wobarwa ane mhosva ndiani ipapo? Ungazoti ndakaona wamwe achiba saka ndakabawo vari kurambira kuti hatinamboba isu. Iwe wabatwa uri kuba, iwe waenda kuDurban pakutaura kwemakore 7 hauna kutaura sabhuku wacho akakupa munda, wakutotaura wabereki wako asina kukupa munda. Sabhuku mutemo unoti chii panyaya yeminda? Une title deed? Une title deed here? Une title deed here? Pindura. Pansuri chakani. Ndio tipasira mbona mwana la kaka. Anenge aremerwa ndio tipatsira ndio akapuhwa munda iwe wanopuhwa munda unomubatsira chii? Iye tiri kubvunza munhu akapuhwa munda, hatisi kubvunza munhu asina kupuhwa munda. Nekuti anotaura ini ndakapuhwa munda naSabhuku. Ndopenda kuti tibatsire iye paakati ndakuenda kubasa zvinokuita wama akataura ndakuenda kubasa kunani kune isusu na iwo sekuru wedu onyakuti takundopatora pamunda ndipe uyu waitozviziva because wakanga wataura chakaita kuti wazoti ndakupatora muthu wekuti wakati uyu aenda haakoni kukasika kudzoka saka ndakandibvunze chikonzero wakagowa munda neni nawe kuti chii? wakaona pasina munhu pasina munhu ndo chikonzero chaataura kuti wakandozoona kuti pagarisa pasina chii? Pasina munhu. Chikonzero chekuti wamhanyire kutora minda iyi toti kune wamwe wakaita sana chiduku wari kupinda minda iyoyo kwainzi kumafuro, saka kunana chiduku wari kudini wakuda waduku iroro kwakuti aiwa apiwa ngatoise huko awake ndo zvaiitwa chete chete. Mutemo wehurumende unotaura kuti kana munhu akapedza 3 years asina kuwaka nekuti hapana title deed, ndo zvichinzi maruzevha, hapana chi title deed,
ndo saka nomaresettlement uri kuona vanhu vasi kupuhwa matitle deed vachipuhwa mapemit zvangofanana nekuruzevha vanhu vari kupuhwa mapemit kuita kuti hurumende yakazviona kuti right pakagara pasina munhu ari kupashandisa after 3 years sabhuku ane kodzero yekupa umwe munhu anoda kupashandisa panzvimbo ipapo. Ngosiya zvefoni unotanga wakumbira kuti ziye kuti foni uraudi pane zvindinoda kuti muone zvinotibatsira tasendi ichitaura pamusoro ichangamira uyu mwana akazopiwa apa nokuti anogara pamunda pamba paaigara pawabereki wake baba nasekuru wake nambuya ndiwo nguva ine musha wakatoshaika akanga akawaka pamba apa kemuri kuona pane kamba kakabviswa marata hapana munhu kwemakore akawanda kupfuura 7 dzemurira dzandogara munin'ina wangu kusango uyu paakafona achiti ndakudzoka umwe munin'ina wake mukoma wake ngapiwa nekidzo yeuyu ndiye akandoti akuya kunenge kunogarika mai wake ndo wakandobhadhira mari kuna sekuru wangu wakati aiwa uyu ngaachibvise pamba pasekuru apo achindepi achiende uku panowa pamba pemuri kuona apo hapatorina munhu paizvo kwemakore anopfuura 7 raasango ipapo uri kutitaura pamusha pane ndepasekuru wemukomana akapiwa munda kutaura ndepani pauri pamudza apa pamushapa ndepani ndepasekuru uyu akandopiwa watatenda akandopiwa anonzani makoni ndipamakoni ka anonzani fesi neme yake chele pamakoni pasi palaxton ngeototaura zita rapo aferi matsoka nyaya saka yakuita musipori kana yadaro ndipalaxton saka isusu hatisi kutaura nemusha uyu walaxton hatisi kutaura nemusha wani walaxton tiri kutaura isusu nepakakapuhwa uyu asipo apedza 7 years asipo ndo sabhuku ndo kundodii andikati yandijekera kana yadaro inini ndakadaro ndakava ndiri mudare muno ndiri kumirira munin'ina wangu Clayton tasungwa pamushete ini ndeitwa shupika yemadondo ndinogara pasabhuku nyagota anova sabhuku nyagota wari kuno wakagara pa ndo sabhuku nyagota tichitongwa kunasadunhu ishefori makoni ndo mubhuku matinogara isusu tichiuya kundogara kwamakoni kwatiri kugara isusu takatevera tete wedu ngwakarorwa nashenda pfunya ndo zvakakonzera kuti isu tigare uku so tagara isusu kwamakoni takapiwa pekundogara isusu nasabhuku sabhuku akati ona iwewe wanowaroora mutemo unoti anenge aroora ano achipiwa pekugara nasabhuku saka iwe zvawaroora chienda undopiwa pekuita sepekugara mugura ratakandopiwa isusu lakire twakandopiwa minda ndo mugura maisiri mwana sekuru wanohanzvadziye mukadzi washenda pfunya makoni ndo metakandopiwa toipapo tikanzi iwe enda undopiwepo kuti unokwana iwe nemhuri yani nemhuri yako ndo pakandopiwa munin'ina wangu pekugara aenda kundoshava munin'ina wangu atiudza kuti kuenda kushava akasvika kuti dambudziko kuti akasvika kundorwara nesofuti waizviziva kuti ane dambudziko tisiwo nguva reumba mani meari kuti akati dambudziko renguva yakareba akatozodzoka kuno mwana arwara akasvika akashaika nesofuti tagara isusu paya munin'ina asvika tomutaura kuti munin'ina unopamba pababa namai ako pane makondiwa mairi haukwanenda hauna kodzero ngoti pane bhozi wangu wakapiwa pekuti ugare nasabhuku panouya takubatsirana dambudziko munin'ina mwana wako afaiso kumunda kwako ndokuonerera mberi kuita sei yekundogara mukoma ini ndiurwara handina simba ndididi tikati aiyo tokubatsira uende panzvimbo pani pako bhozi apa kana ukauya ukagara panapo kwenguva yakareba uchatora futi nguva kuti uzosimuke panapa saka ibva wagara waenda kunzvimbo kwani kwako ndokusimuka kwaita wekuenda kumunda uyo asimuka kuenda kumunda chitsva chauri kutaura chiko ndo zvaataura uyo tikamubvunza kuti iwewe uchienda kudavid wakataurira ani pamusoro ichangamira ndinotenderana nemi kuti hana wakataurira saka zvekana inzwa kaima muchinda inzwa muchinda tiri kutaura kuti mutemo kana munhu akaenda asi akataura kuna sabhuku ibviri kutaura muenzi akauya asi akataura kuna sabhuku pakaitwa amdi robbery anondonzi naiye anga ari chi anga arimo to zvinoenda kana akakutaurira iwe samukoma iwe kana usina kutora kuenda kuna sabhuku ndiwo akakanganisa ngatikukutaurira maprinciples ari very clear saka tinoshaya chauri kuagiwa kuchidzororera nyaya ime yataurayo ipapo ndajekerwa napo pamatsanaura changu ndapanzwisisa todzoka panyaya uyenge rutaurwa kunzi munda wasabhuku akazoti ngatigadzirisa ngatidini mitseki inoitwa neuyu neuyu
tichibva tagara sabhuku kunyangota wakenga waripo vano wakazofa mazuva aperayo wakataura padare tazviona mistake inoitikapo nevana muri wana wangu mese endai mutobvise uyu mwana tatenda umaisa apa mumupe pamwe nekuti uyu adzoka panzvimbo pake chipaita ndasinzi nzvimbo dzichipo dzekuti agare ndo pakachisimuka uyu achichiita sirogani pai padare sabhuku wakanga waripo wakatowitinesa zvakataura muchina hatipedzi zuva rese muchidzokorora zvimwe sabhuku pawakaenda akatonga akati chii sabhuku ini ndini ndakapapfungwa chida kuona pfungwa dzavo ndikati baba zvanga zvakabvira kuti kudii wana wenyama tadii kutsvaga kama kakura tiwane hwani wavo watinoise baba sabhuku akasimudza ruoko akati handichisina makura ini iwo munda wawakapiwa iwoyo sabhuku aiwapo akataura kuti munda uyu unokwana vanhu 3 takaumezha ukabuditsa 6 hectares saka pa 6 hectares chiverengai 300 modimbura nepakati vanokwana nekuti munda wemuri wanhu 3 saka vanokwana chii chakaita nanhasi ndozvatakaita sabhuku nyangota angatiripo padare baba wakati izvo endei mundogoi pamwe pano musati muvana vaende panzvimbo 1 chaitiba mupei pamwe pandima tipe ani tipe mudiki yasati arorova haana mukadzi but iwewe pane munhu awaka handiti angawakawo akati wakaturumzi saka sabhuku ane pfungwa akataura kuti munhu awaka ngaabve pachiuya munhu asati awaka akatoputsa umba pamba pasekuru wake kwautora maraiwa zvekuputsa zvaakaita hatinei nazvo tikuti anga akawaka here haasiri iye muridzi anga aripo pastendi aripo iye zvinezvi haasiri iyeba ndiani muridzi wepo chaizvo zvakatosungwa ari kujeri muridzi ari kutomirirwa asipo ari kuwaka ndiani ari kutovaka ipapo munin'ini akandowaka pamba pomwe zvekuti dai munhu isusu tiri kutaura uyu ari kuwaka wega chii pane munhu anga ari kuwaka nekuti pane munhu ari kuwaka asati auya pane munhu anga ari kuwaka ipa iye anga asati awaka pa akanga angopihwa nzvimbo sekuti uyu akanga akuda asi kuziva zvaari kuita asati aita zvaari kuita ini sekuziva wana ndiri muzvare ndiri kumiririrawo wana iwawo wese semanzwira andakaita dare musuwa rakatongwa nani rakataurwa kunzi endai mundodimburisa newaiwairi muda ndakaenda pawanhu 3 asi zvino chipai wanhu wavo wari wairi nekuti wamwe wacho havasati wadini waapo waninini wavo wakoma wauyu saka chiendai mundodimburisana iye madondo neuyu wari wairi wachikwani wari wairi uchibva wanaudodimbura ini ndikabvunzwawo mubvunzo wekuti nhai baba izvo maa kuchimiririra mwana iye zvinezvi adzoka musipo asipo mwana makati makamunyarara munda uchigoyiwa imimi musina echeni yekuti muzotaurawo kuna sabhuku kuti mwana ari kuuya ari kuda kudini achauyawo waka akambondoshawa makadii kumufana kumubhadharirawo zvake zvida kubhadharwa zvacho paminda imoyo nokuti paibhadharwa zvekubhadhara asi haana kudini haana kusiya aita zvese saka zvairatidza kuti haasi kuda nekuti minda yeida kutonzi igadzirwe itoite wani saka ipapo ndipo ndisunurwisisa kuti hawana kunyatsonzwisisa here kuti anzi chiendai mundodimburisane wanhu wairi right isu tikaswere tichipedza tinotora judgment yayo yasabhuku yekuti vanhu ngawadimburwe nepakati yakaiswa nani nasabhuku wogara seizvozvo anenge atyora mutemo iyoyo wakomana wakuuya anobvisa mumbembiri izvezvo hapana chatiri kubhadharisai aiwa hatingadetsana yausi mudzi wemunda tingaswere tichinetsana newe endai unzwa tatopa judgment monodimburirana munda iwo nepachi nepakati mogarapo muri vanhu vairi ndo judgment iyoyo okay tidzoke mumashure zvishoma changamiri musi makauya imi uko changamiri makatsanangura zvakakwana kuti munhu engapiwa ngawe yapiwa munda musasape umwe pamusoro paizvozvo tiriko mukandisimudza ini mukati wemadondo makatisimudza tiri 3 ini namutenga narocha tiri 3 patakagara padare repakadaidzwa inzwa iwe mukatsanangura kani tinorapa tichidzoka kumashure muningi wako kwakaita 7 years asina kuwaka asina kutaura
sabhuku ndokuita decision yekuti paro ipapo ngapapurwe umwe munhu, nekuti iwewe hapana munhu akaenda kuna sabhuku ndokupa decision. Sabhuku ndo adzoka akati okay chindoshare naye, aona kuti decision yaakapa semunhu akaona kuti chindorigaraipo murwai wese wana wa sabhuku. Saka sabhuku akapa munda pekutanga baba akatonge aramba sabhuku decision yakazopiwa kasabhuku yanga iri yekutogadzirisawo uyu, asi takamubvunza zvakanaka kuti pewakazodzoroka waona pamundu akaita munhu wakabvunza here kuna sabhuku. Iye haana kubvunza nekuda kwekuti anga asina kuoneka futi, aibva adzoka aibva andosvika aibva andobuite tanga hondo. So decision yasabhuku tatopedza mabudisa nyaya pachena. Sabhuku akapa kuti akanga akaenda haana kana paakataura kuna sabhuku, ndokudzoka haana kundotaura futi kuna sabhuku. Saka sabhuku nekukuoza kuti wana wangu ndobva tichindodimburira naye panzvimbo ipapo, nekuti munhu umwe anoita 3 hectares 3 hectares chindokwana ipapo. Saka decision yasabhuku ndiyo dare rinoiri yatachi uphold. Saka anoenda kundoshupa umwe munhu, tataura isusu kuti ane wakomana wangu akuuya anobhadharira dare mombe 2 nekuti anenge asina kunzwa mutongo atadii, nekuti hamusi kuteerera masabhuku mumanzvimbo munozviita fanika une title deed. After 3 years sabhuku ane mvumo pamutemo wehurumende kuti ape munda iwowo kune umwe munhu ari kuda kuushandisa. Saka tapedza dare rechief tapedza pane pekuvhara pokuti munenge mandikidza vatakutaurira isusu kuti asingandoiti izvozvo tiri kuya totora mombe 2 wochiita piu zvako mombe tadii tatoka kuti hakuna masabhuku ndiyo anoichikudauyena naro ndo naro dzaouwekaiitanga unobva neimwe munhu unosiya wabva naye wotora imwe munhu